Gara na mama Vee anditi tiripa funeral yeumwe wedu Terry G anditi tichaona Terence Green. Mama Vee zviri kudidi nematambudziko zvangu aonekwa anditi kurasikirwa naTerry kwamuri zvinorevei especially muindustry yedu yemuZimbabwe? Sezvamunongoona kuti muindustry muZimbabwe hatina kunyanya kuunderstand plus nyika yedu idiki, so kutorasikirwa nehwane kutoda kuti tarasikirwa nevanhu vakadii vakawanda. So it's one thing chekuti chinorwadza kutaura chokwadi. Like I said kuti munyika medu munomu tiri vashoma, population yedu ishoma. Saka kana tikarasikirwa nemunhu watarasikirwa naye zvinotoita kuti pano izino ratobhara pana mumwe munhu achari replace ratori veni. So it's one thing zvekuti zvinorwadza. Alright, Terry tiri kutarisa kuti anga haana kurwara kwenguva yakareba ka-admit nemusi weMonday. Nhasi tichitoungana pano. Mungada kuti kudii kuma-artist ese ma-celebrities emuZimbabwe, especially kana matambudziko aita seawa Julia? Kutaura chokwadi inini hangu for me ndotaura kuti isusu sema-artist dai zvaibvira tabatana, because sometimes mumwe munhu anogona kutowirwa nedambudziko wozotozviona last hand. Dzimwe dzenguva tinonga tisi panzvimbo kana kuti tinonga tisi panzvimbo inoonekera vanhu kuti zvafanira kuti pamwe uri kumusha uri kushuta kana kudii. Dai zvaibvira tichiita magroup ema-artist kana kuita program inotonzi iyi forum yema-artist kuti artist akawirwa nedambudziko vanotanga kuzviziva mamwe ma-artist, nekuti dzimwe dzenguva unonga usina chauri kuziva wozongonzwa radambudziko. I wish also kuti dai tabatana kuitira kuti kana pakazoita dambudziko rakati seiro riri tinokurumidza kuzoti hakuna mumwe wedu aita dambudziko. It's so unfortunate kuti we were not there for him time yaanga achitineeda isu. We were not there. Saka zvinhu zvinorwadza ende zvinonga zvakupa situation yekuti zvakupa situation yekuti tofarira matambudziko than munhu achiri musituation. But inyaya yekuti dzimwe dzenguva panonga pasina kuita information yakakwana kana pana pasina, unogona kuzotozviona chinhu patotora mazuva kana patotora mazuva kuti ahoo ndozvinhu zvakaitika ndozvandingataura. Aiwa, tinotenda nenguva yenyamatipa zvikuru sei nekuuya kuzochema kwamaita shamwari, hama necolleague muindustry. Yeah, thank you very much. Aiwa, it's okay, thank you.